riht mastretsesocial media mmatinoskura tichiona kuti nyaya dziri kufamba sei ndinayo nyaya yndioda ndinge ndiri ndinosvitsa kwamuri aiwa tri kurutivi rwezim celeb gosip aditi pachanewo pedu panapa tinotaura zvizhinji panyaya yemaceleb gosip yeceleb gosipdt guwa remacerebrity <laughs> <laughs> eso eh, uchiteerera kana uri unyowani pasaint tv mukana uripo wekuti ubai subscribe butnotena on you notification beso that every time woappload avideo you will be notified chi ziri kudi ziri kudi kwesa kwamuri vazikurwa sekuru saint ehe nekukasika nyaya yandauya <laughs> nayo ndepost ranyorwa iro nemukomana uyo anonzi eplatinum <laughs> prince anditi ehe platinum printe ndofunga tesei tomuziva vazhinji tovanofolowa zim dano vanomuziva nditi e, mukomana uyu anozviti ndururani ane post raanyora pamusoro paambasada e, ehe ambasado werege anova iye ledy squander abva anyora post iriri panapa e raanyora akati ledy squande haana kumbopera she just got distracted or she needs his another chance and proper management mwana anogona hake yee imagine kuti she wasnt there but she never got areplacement anditi ehe eh, lady squander nyaya dzake ndofunga dzakawanda tinozitaura panapa eh, takadzitaura panapa anditi ehe eh, dzizhinji dzacho dzimwe dzanga dzisingafadzi takadzitaura panapa ehe asi uh, platinum printe ari kuratidza kuti zvoni ledys quande haana replacement eha ngataura nechokwadi ndiani anoemberana naambasada when it comes to mangoma He, kuruti rwemadance o queen ukhaiwa ambasado anorowa zvako haanahake haana mach ngataura nocomen section kuti munoti kudii nezvacitaurwa naplatinum printe ndezveshuwa here kana ndezvekunyepa <laughs> mune kodzereekutaura kucomment section from anc send the only zimbabwen anco pariinon chitichi much much love